Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai muchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda vateereri. Tinotenda nekutaura kwamuri kuita nesu pamhepo, kutumira mameseji nekutifonera. Siregai tikurangaridzei chinhu ichi: vanokwanisa kuenda pamaWhatsApp, zvidzidzo zvatakaita kare zvinopindura mimwe yemibvunzo mizhinji yamuri kuvhunza, munogona kuzvitumirwa chidzidzo pazuva rega rega. Saka titumirei nhamba dzenyu dzemaWhatsApp. Kana muine hama, muine shamwari, muchida kupinda mugurupu renyu, munogona kuumba gurupu renyu, kana kuti munotitaurira tokupinzai mumagurupu aripo. Mwari vako. Vakurudzirei kuti vanyanye kupinda mumagurupu, zvakatirerukira kuisa chidzidzo mugurupu pane kuteedza munhu ega ega. Tivape malinks. Beautiful. Handitika nhasi chidzidzo chedu, ateereri, tiri kudzidza mupfumi naRazaro part 2. Part 2, yes. Ehe, the rich man and Lazarus part 2. Okay. Pastor, endai panyaya yacho. Tiiverenge. Luke 16, tangirai pa19. Pavhesi ya19. Musati maverenga, pastor, yeuchidzai vanhu kuti sei chidzidzo ichi chauya. Okay. Ehe. Chidzidzo ichi tiri kutaura nezvacho nekuda kwemibvunzo iri kuramba ichiuya. Vanhu vari kuti takanzwisisa chimiro chevakafa, kuti vakafa havana chavanoziva, havagoni kudzoka pakati pevapenyu. Asi kana taakunoverenga kuna Ruka 16 panyaya yemupfumi naRazaro, zvinoita sekuti pane kutotaurirana kwevanhu vakafa. Mupfumi akafa ari kutaura naAbhurahama akafa, achikumbira Razaro akafa. Ende zviri kuita sekuti gehena neparadhiso zviri side by side, zvakangoganurwa nezigoronga nekuti vamwe vari kutadza kuyambuka. Saka ndo zviri kuita sekunge kuconfuse. Saka chiverengai manje vhesi 19 musvike pa22. Ruka 16 vhesi ya19: Mumwe mupfumi wakanga aripo, waipfeka nguvo tsvuku nemicheka yakanaka, nokufarira zvakaisvonaka misi yose. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro akanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake, achida kuzvigutsa nezvaiwa patafura romupfumi. Kunyange nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamuisa pachifuva chaAbhurahamu. Mupfumi akafawo, akavigwa. Bhaibheri riri kuti kwaive nemumwe mupfumi. Mupfumi uyu aidya zvakanaka, achigara zvakanaka. Hanzi kwaivewo futi nemumwe murombo ainzi Razaro. Aive murombo achitambura, aitodawo kuti dai aguta nezvaidonha patafura yemupfumi. Hanzi imbwa dzaipota dzichiuya dzichimunanzva maronda. Hanzi saka Razaro akazofa, ngirozi dzikamutakura kuenda naye pachipfuva chaAbhurahamu. Nemupfumi ndobva afawo, akavigwa. Kondinyai nenyaya ipastor, vhesi 23 kusvika pa26. Ruka 16 vhesi 23: Zvino ari paHadhesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro, akaona Abrahama ari kure naRazaro ari pachipfuva chake. Akadanidzira akati, "Baba Abrahama, ndinzwirei ngoni. Tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura, atonhodze rurimi rwangu, nekuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto." Abrahama akati, "Mwana, funga kuti wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu bwako, naRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa. Asi zvino iye unonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Uye pazvinhu izvi zvose mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu nemi, kuti vovuno vanoda kuenda mhiri kwamuri vakoniwe, novoko varege kuyambukira kwatiri." Saka mupfumi uyo avigwa, Bhaibheri rataura kuti akanga ari panzvimbo inorwadza. Hanzi akasimudza musoro, ndobva aona nechekure uko Abrahamu. Hanzi pachipfuva paAbrahamu paina Razaro uya uya. Handobva adedzera akati, "Baba Abrahamu, ndokumbirawo, tumai kaRazaro anyike muromo wemunwe wake mumvura." kuti angoswesa donhwe remvura parurimi rwangu nekuti ndiri kurwadziwa nemurazvo wemoto. Hanzi Abrahamu ndobva apindura akati, Mwana, e, tonderaka iwewe kuti wakagara zvakanaka uchiri panyika. Iye zvino uri kurwadziwa. Razaro wakatambudzika but iye zvino anyaradzwa. Zvikanzi pamusoro peizvozvo paita mukaha mukuru wekuti vari ikoko hamugone kuuya kuno nevari kuno havagone kuenda ikoko. Inyaya yemupfumi naRazaro iyi. Inopera sei pastor? Pavhesi 27 kusvika pa31. Ruka 16 vhesi 27. Ipapo akati, Ndinokumbira kwamuri baba kuti mumutumire kumba kwababa vangu, nokuti ndina vanun'una vashanu, kuti andonatsovapupurira kuti varege kuuyawo panzvimbo ino yokurwadziwa. Abrahama akati, Mozisi navaporofita vanavo, ngavavanzwe ivo. Iye akati, Kwete, baba Abrahamu, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari, vangatendevuka. Akati kwaari, Kana vasinganzwi Mozisi navaporofita, havangatendiswi, kunyange mumwe akamuka kuvakafa. Saka nhaurirano iye ichienderera mberi vateereri, hanzi aona kuti nyaya yedonhwe remvura yaramba. Zvikanzi, baba ndinokumbirawo kumusha kwangu ndine vanin'ina 5 vandakasiya. Chitumaika kuti vanoyambirwa kuitira kuti vasazouye kunzvimbo ino inorwadza yandiri. Zvikanzi naAbrahamu, hapana need yekutumira nekuti ikoko vana Mozisi nevaprofita. Zvikanzi nemupfumi uyayo, aiwa, apa pane pakutodawo mumwe munhu anobva kuvakafa kwamuri uko kuti vanyatsa kubhilivha zveshuwa. Zvikanzi kana vasinganzwe Mozisi nevaprofita, kunyange munhu akabva kuvakafa haangavanzwi. Mainzwa kanyaya ivatereri yemupfumi naRazaro. Pane hurukuro iri kuitika zvoita kunge vakafa vanotaurirana, zvoita kunge gehena riri pedyo nepedyo nekunoenda vatsvene, zvobva zvaita kunge zvinonzi kana wafa unenge uchirwadziwa moto uchibvira. Saka muchikamu chakapfuura takaenzanisa ndima iyi tikaona zvayakasiyana nekudzidzisa kweBhaibheri pamusoro pechimiro chevanhu vakafa. Ezvino toda kuona kuti yairevei. Saka zviri nyore kuti tiinzwise, tinodzokera toti chi kuti tiedze kuona zvaiitika musi uyu. Tinoti kudii kuti tinyatsoona kuti yaitaurwa zvadii nyaya iyi, kuti chii chakanga chaitika pakazotaurwa nyaya iyi. Exactly, chii chekenge chaitika zvinotitungamirira kuti tizoti nyaya iyi yaida kubatsira chii. Pana Luke 15 pastor, verse 1 na 2 ndo panotangira nhaurirano dzaiitwa naJesu musi uyu. Luke 15 verse 1 na 2 Luka inoti kudii? 15 verse 1. Zvino vateresi vose navatadzi vakaswedera kwaari kuzomunzwa. VaFarise navanyori vose vakan'un'una vachiti, Uyu munhu unogamuchira vatadzi achidya navo. Saka yanzi musi uyu pastor, Jesu aiita kuunganirwa nevateresi nevatadzi, kungoreva vanhu vatingangoti vemunyika, vanenge vachizikanwa sekunge vasina hanya naMwari. Vangave mbavha, pfambi, zvakadaro daro. Saka vaimuunganira kwete kuti pane zvaaipa vanhu, kuti vanzwe shoko raMwari. Iri desire yekuti dai vaitawo zvinodiwa naMwari. Saka vaitungamira chechi vechiJudha vari kunzi vaFarisao, pavaiona achiunganirwa vakatanga kukomplena. Zvaisavaitira mushe kuti munhu uyu anoclaima kuti mwana waMwari, achiklema kuti mutsvene, asi achiunganirwa nevatadzi. But timu riri kumuunganira nderevatadzi. Dai ari munhu mutsvene chai angadai achisema vanhu ava, achiunganirwa nesu, achiunganirwa nesu. Handiri masona manje zvaivarwadza manje. Saka Jesu musi iwoyo, vateereri munozoerenga Luke 15, anobva apa mienzaniso, mifananidzo, maparables matatu ekubatsira vaimuunganira nekubatsira vaikomplaina. Mharidzo yekutanga yaanopa inonzi the parable of the lost sheep. Gwai rakarasika. Yekunzi pane munhu aive nemagwai 100, 1 rikarasika akasiya 99 akanoritsvaga kusvika ariwana, naizvozvo mufaro uri kudenga, 1 akadzoka. Saka aida kudza kuburitsa kuti vanhu vari kundiunganira makwai arikuda kutodzoka, makwai arikuda kutodzorwa, kutsvagwa. Anofanira kutotsvagwa kuti adzoke chii kuna Mwari. Handobva apedza mubva pamwe mufananidzo wemari yaive yarasikira mumba, drakema rakarasika. Ainzi hanzi munhu anofanira kutotungidza mwenje otsvaira mumba kusvika adii ariwana. Saka ipapo manje Jesu munoziva kuti anga akureva chii? Anga akureva ivo vaFarisi. Okay. Kuti imimi muri kufunga kuti muri muimba yaMwari sedrakamariya, Asi makarasika murimo. Makarasika murimo. Alright. Panotoda kuti mutsvagwewo futi, saka musangoshora ava vandiunganira. Saka akanyatsoona kuti havasi kuzvibata, ndobva apa mufananidzo wechitatu unonzi wethe prodigal son. Mukomana muparadzi. Wekuti ndipei pfuma yangu, wekunoparadza pfuma, kwaakudzoka. Paakadzoka ndobva aitirwa mabiko. Aitirwa mabiko, hanzi mukoma wake mukuru akasvotwa. Ndobva agumbuka. Kuti ini ndakabvira kare ndiri pano, hamuna kumbondiitira mabiko. Saka Jesu ipapo aitotsiura vaFarisi. Kuti muri kugumbuka nekuuya kwevava. Muri kugumbuka kweuya kwevavava, muri kufunga kuti manga muchindibatira zvakanaka. Saka ndo nyaya dzaaivaticha idzi. Saka havana kudzibata, vaisvotwa. Saka Jesu akaenderera mberi, pastor, achida kubatsira ava. Vateereri, tiri kufamba tese ka. Tiri kuonesana nhaurirano yaiitika musi uyu pasati pataurwa nyaya yemupfumi naRazaro. Chinzwa imwe nyaya yaakavaudza pana Luke 16 verse 1 to 4. Ruka 16. Verse 1 to 4. Zvino wakativo kuvadzidzi vake, kwakanga kuno mupfumi waiva nomutariri, iye akacherwa kwaari zvichinzi unoparadza fuma yake. Ipapo akamudana akati kwaari, Izvi zvandinonzwa pamusoro pako ndezveiko? Chizvidavirira pamusoro poutariri hwako, nokuti haungazovi mutariri. Zvino mutariri akati mumwoyo make, Ndichaiteiko, ishe wangu zvoonditorera vutariri hwangu? Handine simba rokurima naro, kukumbira ndinonyara. Ndinoziva zvandichaita, kuti kana ndabudiswa pautariri, vandigamuchire mudzimba dzavo. Ichimbomirai makadaro. Manzwa here kuti nyaya yedu yabva yatanga ichiti paive nemumwe mupfumi? Kuratidza kuti yakutinongedzera kune mupfumi naRazaro. Saka zviri kuitika panapa, yanzi paive nemumwe mupfumi, pastor, aive namaneja wake. Saka anga aine mabhizinesi akawanda. Saka ndofunga vaipota vachimbopa vanhu zvinhu on credit, kuti kudi Kukweretesa vanhu. Kukweretesa vanhu. Hanzi saka ndobva audzwa kunzi, maneja wenyu ka ari kuparadza pfuma." Ndobva amudeedza, zvikanzi, "Maneja ka, ndoda kuti unyatsondiratidza marecords. Ripoti yandiri kunzwa ka, uri kuwesta zvinhu panapa. Ndikaona zviri izvo, yafired." Hani Basa mazona? Rapera pano. Saka uya paakanzi uya nemabhuku, asati aenda kumuridzo wezvinhu, akabva agaya, zvikanzi, "Maiwe, basa ratopera apa." Ndoita sei? Ndinonorarama sei basa rapera? Kuti ndinorima handigoni, kuti ndizoita munhu anokumbira achipema ndinonyara. Zvikanzi, "Ya, ndafunga plan. Ndinoziva zvandichaita." Inzwai plan yacho, verengai vhesi 5 kusvika pa7. Ya, yaLuke Luka 16 iyo, eh. Verse 5, Luke 16 verse 5. Yes. Zvino akadana mumwe nomumwe wakanga ane chikwereti nashe wake, akati kuno wokutanga, "Une chikwereti chakadini kuna she wangu?" Iye akati, "Makate ane 100 amafuta." Akati kwaari, "Tora runyoro rwako, gara pasi pakarepo unyore 50." Akati kuno mumwe, "Ko iwe une chikwereti chakadiniko?" Iye akati, "Matengwa ane 100 ezviyo." Akati kwaari, "Tora runyoro rwako unyore 60." Yasvika pa7. Verse 7. Ehe, saka zvaakaita manje asati aenda kumuridzo wezvinhu, dai aive nhasi, tomboti vaipa kana ifuel nechikwereti, akabva afonera anga ine chikwereti nefuel, zvikanzi, "Vakuru, Mune malita zviya mangani?" makanwa maliters mangani kunoko?" Zvikanzi, "100 liters." Zvikanzi, "Aiwa, uyai kuno." Uye ndobva asvika, zvikanzi, "Nyorai apa, nyorai kuti makanwa 80 liters." Makanwa 50. Ai, 80 wefuel akanzi nyora kuti 80. Ndobva adzikisa, ndobva afonera vamwe, ndofunga vaiita kana zvechibaga, Zvezviyo, hameno zvakawanda. Zvikanzi, "Zviya makatora masagi mangani?" Zvikanzi, 100. Zvikanzi, "Aiwa, nyorai, nyorai kuti 50." Hani mazoona ka, kuita kuti vane chikwereti vaya vaitonge chikwereti chacho chidiki. Apa kuruda kutsvaga ushamwari hwavo kuti afarirwe. Handobva adzikisa zvinhu kudaro. Paakazodedzwa manje, mupfumi uya akuona marecords. Chiverengai muone pavhesi 8 na9. Ruka Akutarisa 16 marecords. verse 8. Ishe wake akarumbidza mutariri usakarurama, nokuti wakanga aita nokuchenjera, nokuti vana venyika ino vakachenjera parudzi rwavo kukunda vana vechiedza. Ndinoti kwamuri, muzviitire shamwari nefuma isakarurama, kuti kana yapera vakugamuchirei mudzimba dzisingaperi. Ehe, saka muridzo wezvinhu hameno zvaakangonotisa mumabhuku, maybe pamwe kurabharabha here. Ndobva ati, "Gandinyatsocheka ndega." Kwakuti, "Vakuru, Fuel yamakanwa panapa is it 100 or 80 liters? Uyo akati ini dzandiri kunyatsoziva i100 but ndakanzi namaneja wenyu nyora 80. Ndobva uya angoisa hake foni pasi, ndobva afonera futi wechibage uya, zvikanzi vakuru panapa ndiri kuita go through marecords, mabags echibage amakatora is it 100 kana kuti 50? Zvikanzi ini handiri kunyatsoziva kutaura chokwadi i100 but nezuro chaiye ndakanzi nyora kuti 50. Handimazoroi. Saka hanzi muridzi wezvinhu mupfumi uyu, hanzi ega akazunza musoro kudai. Akati apashanda uchenjera. Akati mupana akangwara maneja uyu, kwete kuti ari kumurumbidzira utsotsiba, but akanyatsoona kuti pfungwa ina maneja, maneja azviziva kuti basa riri kutozopera. Saka ari kugadzira ramangwana. Ari kugadzira ramangwana kuitira kuti iri itsi shuwa ratopera iri, but ko mangwana ndozodii? Saka Jesu akabva atora chidzidzo panyaya ipasta, akati muri kuona here kungwara kwakaita vanhu vepanyika kuti vanofunga remangwana, nekuti vanozviziva kuti ranhasi rinosvika parinogumira. Saka akabva achipa chidzidzo manje. Akati ndozvingadai zvichiita imimi vateresi. Handi manzwa kuti nyaya yanga akaunganirwa nevateresi? Aitoziva kuti vane mari dzavari kuita vakomana vaya. Saka akupa chidzidzo kuvakomana vaya vaiita dzimwe mari dziya idzi. Zvikanzi zvamungadai muchiita nepfuma inoora yepanyika iyi, mungadai muchiishandisa ine way yekuti zvepanyika zvapera mugogamuchirwa kudzimba dzekudenga. Maibata kamanje apa? Ari kuvatsiura because vaive madhila dhila vachiita zvakadaro. Zvikanzi shandisai pfuma inopera yanhasi kuitira kuti zvepanyika zvapera munenge magona kushandisa pfuma iyi kuti ikuwanirei ushamwari nedenga. Kureva kuti vashandise pfuma yavo muzvinhu zvinorumbidza Mwari. Ehe, ipapo patsimbidzirei pastor, tine vanhu vane pfuma ka vasiri kuziva kuti zvepanyika zvichapera, and at the same time havasi kuita nepfuma yavo zvinovapa ushamwari naMwari ane musha wokudenga. Ya, shuwa, ipapo gadzirisai vateereri. Kunyange kushandisa pfuma yako kufadza vanhu, kufadza shamwari, kufadza chii, isaiwo pfuma yenyu muzvinhu zvaMwari zvinokudza Mwari, mubasa raMwari nekutsigira basa raMwari, nekuti ndo kwatinoenda kuupenyu husingaperi. Saka Jesu paanga achidzidza nevateresi ava, ndo pakabva pasekwa nevaFarisi vanzwa kanyaya aka. Saka so far tagadzira kuti tione kuti zvii zvaiitika musi uyu. But chatauda kuona, maona here kuti nyaya iyi yatanga ichinzi baba Abrahamu, baba Abrahamu? Language iyoyo irimo muBhaibheri. Ndivanani vaive netsika yekutora Abrahamu sababa vavo? Tisati tanzwa kambo, pastor, ingoverengai kuna Matthew nekuna John, tozosikotaura tanzwa kambo. Matthew 3 verse 7 to 9. Ndivanani vaive netsika yekuti Abrahamu vaimuti baba vavo? Matthew 3 verse 7. Yes. Asi wakati achiona vazhinji vavaFarise navaSadhuse vachiuya kuzobhabhatidzwa, akati kwavari, "Vana venyoka, ndianiko wakakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Musafunga kutaura mumwoyo menyu muchiti, Abrahama ndibaba vedu, nokuti ndinoti kwamuri, Mwari ungamutsira Abrahama vana pamabwe aya." John 8 verse 37 39, tonzwa kambo. John 8 verse 37, verse 39. 39 na37. Vakapindura vakati kwaari, "Baba vedu ndiAbrahama." Jesu akati kwavari, "Dai maiva vana vaAbrahama, maiita mabasa aAbrahama. 37 Ndinoziva kuti muri rudzi rwaAbrahama, asi munotsvaka kundiuraya, nokuti shoko rangu hariendike mukati menyu. Ngatimbonzwa kambo ateerere. I'm always singing and shouting as onward I go. I am so happy every passing day. I have a wonderful Savior who loves me, I know. He rolled my heavy burdens all away. There's glory in my soul, my burdens he did roll. The newborn feeling in my heart. In my heart, oh, bless his holy name. He bore my sorrow, shame. And from him Never will I depart. My soul is giving bound. There's glory all around. Since Jesus came into my heart to stay. Oh, what a happy song I'm singing all day long. My heavy Burdens have rolled away. Asi Jesu akauya kundiponesa, akanditenga neropa rake. Ndawana rufaro, mitoro yaturwa. Akandimisa pakakwirira. Padombo handizoputsiki kana ndina Jesu. Na Jesu. Hatizopatsani naye. Moyo wangu wasungwa nefundo rerudo, handizombotyikana nechiro, handichararami iye orarama. Mitoro Yese yatoraswa kare. Apedza basa repamuchinjiko, Jesu akati meso osachamona. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, Mupfumi naRazaro part 2. Pamapedzisira kuverenga, tanga tichida kutsvaga kuti sei munyaya umu mupfumi akaratidzwa achiti baba Abrahamu. Ehe, mavara aya taatsvaga muBhaibheri, tikaona kuti vaive vaFarise, vanhu vechiJudha, ndo vaiti Abrahamu baba vedu. Ehe, saka zvobva zvatofanonongedzera kuti munyaya uyu mune chaida kudzidziswa naJesu kuvaFarisi, nekuti ndivo ndo vanoti baba Abrahamu. Ndo vanoti baba Abrahamu, kureva kuti mupfumi ari kutoratidza kuti panyaya iyi amirira vaFarisi. Mapabata ka? Because nyaya yedu yatanga ichitika, pastor, mufananidzo uyu akaupa nekuti vaFarise venge vamuseka nekuti vaida mari. Saka kuchipindura kuseka kwavaita kuya, ndobva apa nyaya yemupfumi naRazaro. But patatarira mupfumi achitaura, ari kuti kuna Abrahamu baba vake. Ndobva taona kuti mumwe munhu aidaro kuti Abrahamu ndibaba vedu vaive vaFarisa vakuru vechiJudha. Kureva kuti pane zvaida kudzidziswa naJesu kuvaFarisa ava, nekuti ndo vaiti Abrahamu ndibaba vedu. Saka pari zvino, mufundisi nemuvateereri, torai mupfumi achimiririra vaFarise vakuru vechiJudha. Pabatika kapa? Pane zvimwe zvinhu zvataurwa munyaya iyi tisati taenda kure, pasi. Zvanzi mupfumi uyu aidya zvakanaka, aine tafura yaidonha chikafu. Zvikanzi Razaro aida zvinodonha, imbwa dzichimunanzva. Ngatimboongororai pakudonha kwechikafu patafura nembwa apa, kuti Bhaibheri riri kuti kudii. Toda kuti Bhaibheri rizvidudzire. Saka endai kuna Samuel, pastor, wekutanga chapter 24, verse 14 na15. First Samuel 24 verse 14. Toda kunzwa kuti imbwa inenge, Bhaibheri rinenge richiti kudii rikataura zvembwa. Ehe. Ko mambo waIsraeri wakabuda achitsvaka aniko? Munodzingana naniko? Imbwa yakafa rutata harwo. Naizvozvo Jehovha ngaave mutongi, ngaatonge pakati pangu nemi, avone andireverere pamhosva yangu, andirwire paruoko rwenyu. NdiDavid uyu. Angaita mukana wokumbodeedzera achitaura namambo Sauro vaida kumuuraya. Zvikanzi, zvamuri kuuya nehondo yese inai mambo, wamuri kunyanyotsvagana naye ndianiko? Because kana ndirinika, ndiri rutata, imbwa yakafa zvayo. Anoda kuedza kureva kuti zvamuri mambo nezviri David ka, handisi worth it kuti mubude nehondo yese. I am just nothing. O, saka kuzviinzanisa nembwa kuzvishora. Kuzvishora, kuratidza kuti I am worthless. Kuzvishora. Inobuda futi pfungwa yesecond Samuel 16, pastor. Ehe, vhesi ya9. Second Samuel 16 vhesi 16 ya9 verse 9. Inoti kudii? Ipapo Abhishai mwanakomana waZeruya akati kuna mambo, imbwa iyi yakafa ingatuka seiko ishe wangu mambo? Nditenderei henyu ndiyambukire mhiri ndimugure musoro. Ndimambo David pavaitiza kupanduka kwanga kwaita mwana wavo Absalom. Saka pavaienda paya paya vachifamba vaine mabodyguard kumasaidi, ana Abhishai, kwakauya mumwe murume ainzi Shimei, pastor. Achitiuyawo kufamba achituka mambo. Aituka achivakushira. Mabwe, achivakushira, achimbumurira guruva kuti zvakuwana munhu weropa, achikushira guruva achidaro kudai. Saka mabodyguard aiva pana Abhishai ndo vakati, nhai mambo, nditenderei ndigure musoro wemunhu uyu. Imbwa iyo. Imbwa iyo inotuka mambo sei kudai? Kuredza kureva kuti ari kuedza kureva kuti zviri mambo ka nezviri Shimei ka. Shimei hachisi chinhu zvakadaro zvekuti ari kufananidzwa nembwa. Saka mukutaura kwebhaibheri kana ichitaura zvembwa, vateereri, riri kureva chinhu chakashoreka. Alright. Worthless, chinoita kunge chisinawo kana basa. Ndoda kana yakuzonzi imbwa yakafa, kwakutoreva kuti hapana kana value. Alright. Ngatichionai kuti ko tafura. Okay. Apa ngatichitoendai kuna Mapisarema, Pastor. Alright. 23 Alright. Vhesi ya5 ndo panotaurwa zvekugadzirwa kwetafura naMwari. Mapisarema 23 vhesi ya5. Mapisarema 23 verse 5. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Airevei apa David apa, Pastor? Kureva kuti Mwari ndimi munondipa zvandinonida muupenyu. Right, ndimi muno. In other words, tafura iri kunoratidza madaily provisions of life. Zvikwanisiro zveupenyu. That's right. Kungave zvekupfeka, kudya kwandinowana, zvese zviri kubva kwamuri. Zviri kubva kwamuri. Saka tafura inenge ichinongedzera zvikwanisiro zvekurarama zvinodiwa kuti munhu ararame. Ndo tafura iyi tauda kuti tichiona, Pastor. Maybe tibatanidze zvese kuti tafura, zvinodonhapo, handitika, nembwa. Abrahama, Pane nyaya inoburitsa nyaya iyoyo zvakanaka. Endai muone kuna Second Samuel, Pastor, chapter 9, verengai vhesi 3 kusvika pa8. Mambo akati kwaari, "Hakuchino mumwe weimba yaSauro wandingaitira kunaka kwaMwari here?" Zibha akati kuna mambo, "Jonatani uchino mwanakomana wakaremara tsoka." Mambo akati kwaari, "Uripi?" Zibha akati kuna mambo, "Tarirai, uri kumba kwaMikari mwanakomana waAmieri paRodhibhari." Ipapo Mambo Dhavhidhi akatuma nhume kundomutora kumba kwaMikiri, kwaMakiri mwanakomana waAmieri paRodhibhari. Naizvozvo Mefibhosheti mwanakomana waJonatani mwanakomana waSauro akasvika kuna Dhavhidhi, akawira pasi nechiso chake akamufugamira. Dhavhidhi akati, "Mefibhosheti!" Iye akapindura akati, "Tarirai muranda wenyu." Dhavhidhi akati kwaari, "Usatya, nokuti zviro kwazvo ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJonathani baba vako, uye ndichakudzosera nyika yose yababa wako Sauro. Iwe uchagara uchidya zvokudya patafura yangu." Iye akamufugamira akati, "Muranda wenyu chinyiko zvamakatarira imbwa yakafa seni?" NdiDavid adedza mwana ari kubva kumhuri yekwaSauro ainzi Mefibhoshethi kuti amuchengete zvakanaka. Ndiye anga akutonga, anga akaremara. Asvikwa naye aitovhunduka kuti kwandiri kudiwa nevakuru kwakanaka here. Kwakunzi, "Usavhunduka hako, ndatokutora kusvikira ufe iwewe." Kureva kuti maprovisions auno ekurarama, ndini ndine ndichikupa zvese zvikwanisiro zveupenyu. Mefibhoshethi akati, "Nhai mambo, manyanyozvinetserei kudaro? Ini imbwa hayo yakafa." Maona kuti zvaiswa pamwe chete ka, imbwa netafura yacho, kunoratidza munhu akazvidzika, akashoreka, asi achikwanisa kuwanawo zvikwanisiro patafura, kureva kuti pari kugadzirirwa munhu. Saka kunyaya yedu manje, hanzi mupfumi watatoona kuti ari kumirira vaFarisi, hanzi aive netafura yaipfachukira, achigara anazvo, kuratidza kuti zvikwanisiro zveupenyu anga anani? Anga ainazvo. Ainazvo, kureva kuti pane zvaive nevaFarisi. Saka tauda kuenda kuNew Testament, Pastor, kuti tichiona kuti pari kuzonzi Razaro aiuya pasuo achidawo zvinodonha patafura, Bhaibheri riri kurevei? Saka tisati taenda pakuona Razaro, ngationei futi pakuti imbwa kana yaakuda zvinodonha patafura kurevei. So far tafura taiona, imbwa taiona. Ko kana imbwa yaakudawo zvinodonha patafura? Endai kuna Matthew 15. Mateo. Verengai vhesi 21 kusvika vhesi 24. Mateo 15. Yes, Pastor. Pa21. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKenani wakabva kunyika iyo akadana achiti, "Ndinzwirei ngoni, Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa." Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, "Muendesei, nokuti unodanidzira shure kwedu." Asi akapindura akati, "Ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yaIsraeri." Musi uyu Jesu anga abva kuterritory kwaaisiitira ministry. E, pane chidzidzo chaaida kuti vadzidzi vake vabate. Ndobva aenda kune imwe nharaunda kwanga kusitori na munhu ataurwa mukadzi uyu anga asiri wechijudha. Eh, aive mugentile. Okay. Handobva akudeedzera anzwa kuti Jesu ari mumaraini. Zvikanzi mwanakomana waDhavhidhi ndinzwireiwo ngoni. Mwana wangu kumba uko atambura. Hanzi nebhaibheri Jesu ndobva aramba ari ziya haana kumupindura. Okay. Saka vadzidzi pavakaona kuti Jesu haasi kupindura, aiginwa mukadzi uyu. Aiginwa mukadzi uyu, vadzidzi vakafara because vaisada kuti Jesu ka atore zvaainazvo ka zviite kunge zvaakubhenefita vasiri vaJudha. Saka pavakaona achiita kunge aiginowa, vakabva vafara manje vakati tawana pekutangira. Zvikanzi nhai zvenyimi, muendese arege kuramba achitinyaudza kudaro. Saka vati muendesei kudaro, inzwai kuti Jesu anopindura kuti kudii pavhesi 25 musvike pa28. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, Hazvina kunaka kutora chingwa chevana ndokuchikandira imbwanana. Akati, Hon'o Ishe, kunyange nembwananavo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, Haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyoyo. Saka vadzidzi pavakati kuna Jesu muendesei ari kuita noise, Jesu akabva ataura nevadzidzi kunge ari kukonfema kuti muri right. Zvikanzi ah, ini ndakangotumirwa kumakwai akarasika ekwaIsraeri. Kuda kuona kuti vadzidzi ava zveshuwa vari kusvotwa here kuti mukadzi uyu asiri wekwaIsraeri apore. Abatsirwe. Saka ndobva paita runyaya, mukadzi hanzi haana kuenda pasta. Hanzi akatozosvika kuuya pamberi paJesu kuzonamata ipapo, kwakupfugama aripo, svika ndapota hangu ndibatsireiwo. Saka Jesu akabva aenderera kuitira kuti vadzidzi vabate chidzidzo. Zvikanzi ah, hazvina kunaka kutora chingwa chevana uchipa imbwa. Saka vadzidzi vakabva vanyatsofara manje kuti zveshuwa ava vanhu ava imbwa. Imbwa vakashoreka. Vakashoreka. Vamwe Isu tisu vana, manzwa vari rekuti vana, because ivo vaiti tisu vana vani zviya? VaAbrahamu. VaAbrahamu. Zvikanzi hatingatore chingwa chevana topa imbwa. Hanzi mukadzi uyu akati inga zvinosimbodaro wani kuti mudzimba umu tumbwa tuya tupopi tuya, zvinhu zvinodonha patafura dzana shefu, unonoo tupopi tuchinonga tuchidya. Kuratidza kuti mukadzi akabvuma kuti ehe ndiri mbwa hangu, asi zvinodonhawo zviri kubvawo kuvaIsraeri ikoko kuvaJudha. Hatinowo kodzero here yekuwanawo tumafufu? Mafufu, yeah. Zvikanzi naJesu mai kutenda kwenyu kukuru imi. Zvamunoda itirwai. Amen. Saka aipa vadzidzi chidzidzo chekuti ava vanhu ava munovati imbwa, vakashoreka zvavo iye. Ehe, imimi munozviti ndimi vana vaAbrahamu, but vane kodzero yekuwanawo zvinodonha patafura yamambo. Maona kuti zvikomborero zvekumba kwaAbrahamu ehe, vanofanira kuzviwana. Vanofanira kuzviwana. Ameno zviri kubatika kavateereri kuti zviri kujeka izvi, kuti saka zviri kunobuda panyaya yemupfumi naRazaro aive netafura yaive nezvapfachukira, Razaro achimirirawo kuti dai awana zvinodonha. Saka Razaro ari kubva anobuda achimirira magentiles vanga vasiri verudzi rwaAbrahamu, vari kufunga kuti dai vakomborerwawo nezvikomborero zviri kubuda muimba yaani? YaAbrahamu. Ameno samaraiza ipatafamba apa pastor kuti muone chidzidzo chaisvitswa kuvaFarise naJesu. Pabuda fungwa yekuti vaFarise ndo vana vaAbrahamu, ndo veimba yeushe hwaMwari. Vamwe ava vasiri vana vaAbrahamu ndo vakashoreka, vari kufananidzwa nekushorwa kwaiita imbwa. Mupfungwa dzevaFarisi vaiti zveumambo hwokudenga ndezvedu tega. Asi Jesu ari kugadzirisa fungwa iyoyo kuti aiwa, chero nevedzimwe dzimbawo ava, kunyange vakashoreka, vanofanira kuwanawo zvikomborero zvekwaIsraeri zvevana vaAbrahamu. Magona pastor. Saka mafambiro ari kuita nyaya musi uyu, hani maona kuti anga apedzisira kutaura nyaya yemupfumi uya anga achiwestirwa zvinhu namaneja, iri yekutsura vateresi vakamukomba, kuvabatsira kuti maitiro amunoita nedzimari dzenyu itai zvekuti Mwari adii? Akudzwe. Saka panapa ari kungochinja nyaya Jesu kuchidzoka kuvaFarise vaya vari kukomblena kuti imimika besides kutopfuma kuri material, Mune imwe pfuma imi yamakapiwa naMwari iri kufanira kubatsirawo vanhu vasiri vechiJudha. Vanga vaine pfuma yakadii? Verengai Genesis 12 vhesi ya2. Chii chaichataurwa naMwari kuna baba vavo Abrahamu? Genesis 12 vhesi 2. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ragara riri zano raMwari vateereri nderekuti munhu wese asvike pakuziva Mwari nekumunamata nenzira chaiyo. But Mwari haaigona kungotanga from nowhere. Munhu waakaona ari wekutanga naye kuti zano iri ritekeshere pasi rese ndiAbrahamu. Akadeedza Abrahamu kuti Abrahamu akamukwenenzvera akamubatsira kunyatsoti gedye gedye pagwara. Abrahamu nemhuri yake vochiitawo sematicha kuti ruzivo rwekunamatwa kwaMwari urwu rugone kusvikira vanhu vese. Saka vaFarise nevaJudha vanga vari vana vaAbrahamu, kureva vazukuru manje. Vanga vaine pfuma iyi vari sematicha. But dambudziko ringe richiitika manje pasi, vanga vasingachadi kuenda kune vanga vachingachadi kuenda kune vamwe, zvekutoti kwemusi uyu vaisatoda kuti riende kuvaFarise kuvateresi nepfambi wesi, kutoti riende kune vamwe vasiri vechiJudha. Saka ndo nyaya iri kugadziriswa nenyaya yemupfumi naRazaro. Isai mumashoko enyu muverenge vhesi rimwe tisati tanzwa kambo. Kuti chii chiri kuitika apa. Isai mumashoko enyu kuti zvibatike kuti nyaya iyi inoda kutidzidzisa kuti kudii. Jesu ari kugadzirisa mafungiro evaFarisi kuti ivo imba yakanga yakatsaurwa naMwari kuti vaendese vhangeri kune dzimwe ndudzi, ivo vakanga vasingachazviiti, vabva pazviri. Zvakarewo kune vamwe vakanga vari vatadzi vaya vaya, Jesu aida kuti vagadzirike pfungwa dzavo, vazive kuti upenyu hahugumiri muupenyu hwapanyika panapa, tine humwe upenyu hunouya mangwana. Saka vhangeri raJesu raibata vanhu vese. Yes, ndizvozvo. Chiverengai Luke 13 pastor, verse 22, ibvai mangosvika kuvhesi 30, timbonzwa kambo. Ruka 13 verse 22. Zvino wakafamba namaguta nemisha achidzidzisa achingoenda Jerusarema. Mumwe akati kwaari, Ishe, vachazoponeswa vashoma here? Akati kwavari, Irwai kupinda nesuo rakamanikana, nokuti vazhinji ndinoti kwamuri vachatsvaka kupinda asi havangagoni. Panguva iyo kana mwene weimba asimuka azarira suo, imi mukatanga kumira kunze mukagogodza pasuo muchiti, Ishe, tizarurirei. Iye akapindura achiti kwamuri, Handikuzivii imi kwamakabva. Zvino muchatanga kuti, Taidya, tainwa pamberi penyu, uye maidzidzisa panzira dzomumisha wedu. Asi iye achati, Ndinokuvudzai, handizivi kwamakabva. Ibvai kwandiri, imi mose vaiti vezvisakarurama. Apo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno, kana muchiona Abrahama naIsaka naJakobho navaprofita vose vari muushe hwaMwari, asi imi mabudiswa kunze. Vachabva mabvazuva nokumavirira, nokumusoro nezasi, vakagara muushe hwaMwari. Tarirai, varipo vokupedzisira vachava vokutanga, novokutanga vachava vokupedzisira. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Patinonzwa kambo pastor, ndoda kusvikokubvunzai mubvunzo pandima yamaverengai. Fanoifungai, ngatimbonzwa kambo vateereri. Tichazodiniko kana zvikanzi zvazopera? Tichazodiniko? Tichazodiniko? Tichazodiniko kana zvikanzi zvazopera? Tichazodiniko? Heino nyaya yekupedzisi kana zvikanzi zvazopera, nyaya inotityisa tose. Tichazodiniko? Heino nyaya yekupedzisi kana zvikanzi zvazopera, nyaya inotityisa tose. Tichazodiniko? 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 Kana zvikanzi zvazopera, tichazodiniko? Chitererai imi mose, moto wagadzirirwa vatadzi, denga ndere vakarurama, tichazodiniko? Chitererai imi mose, moto wagadzirirwa vatadzi, denga ndere vakarurama, tichazodiniko? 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 Kana zvikanzi zvazopera, tichazodiniko? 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 Kana zvikanzi zvazopera, tichazodiniko? Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Mupfumi naRazaro part 2. Tasiya mufundisi vaverenga kuna Luke 13 kubva pavhesi ya 22 kusvika pa30 panga pachitsanangurwa kunzi vachazoponeswa vashoma here. Jesu akati irwai mupinde nesuo rakamanikana nekuti vazhinji vachazoedza kupinda votadza. Ndobva atsanangura akati pane vanhu vachatadza kupinda denga asi vacha mukudzidzisa kwaJesu aida kuburitsa pfungwa yekuti vari vanhu vakatomboita mukana wokuita zvevhangeri e, vachitoita mabasa makuru hanzi vachashamisika vachizoona Abrahamu nana Isaac vari muumambo ivo varaswa. Mm -hmm. Saka muchaona kuti paitaura Jesu nyaya iyi mm -hmm. ainyanya kutsimbidzira kuvaFarisi right. Because ivo vaifunga kuti nyaya yedenga iri automatic nekuti vazukuru vaAbrahamu nana Isaac. Mm -hmm. Mm -hmm. Saka Jesu akuti muchashamisika ndobva apedzisira achiti munomboziva here kuti vemberi vachava veshure. Mm -hmm. Vaaiti vemberi panguva iyi aitoreva ivava. Okay. But muchaona nhasi pastor kune vamwe vanhu vagara vari munyaya dzekunamata vekuti vhesi rinogona kudaro riri kutoreva ivo. Okay. Kuti vachifunga kuti vari mberi vanogona kushamisika vari kumashure. Okay. Kuzvikonzero zvakawanda asi pane chikonzero chatiri kudzidza muchidzidzo chanhasi. Chimwe chikonzero chichaita kuti vanhu vaite kunge vachasara votozotadza kuponeswa idambudziko ratiri kudzidza raive nevaFarisi. Tati vaFarisi vaive nedambudziko rei apa pastor? Panyaya yatiri kudzidza iyi. VaFarise vanga vasingadi kuti zvikomborero zvekwaIsraeri zviende kuvanhu vedzimwe ndudzi. Zviende kuvanhu vedzimwe ndudzi. Chavanga vakanyanya kukomborerwa kusiyana nedzimwe ndudzi chii? Dzidziso dzaMwari. Ndodzavaiva vakasiyana. Ndodzavanga vakasiyana. Right. Saka mubvunzo wangu manje uri kuti pastor, munozviziva here kuti vhesi iri riri kutoreva chokwadi kuti kune vanhu vanogona kudaro vaine dzidziso dzechokwadi dzaMwari asi havadi kuti dziende kune vamwe. Mfundisi, ndo mubvunzo. Ipapo munhu angatoramba here zvekusatoda kuti umwe munhu anzwe vhangeri tiende tese kudenga kana kuti dzine dzingori nungowo zvadzo? Handisi kukupindurai, ndoda kuramba ndichidzoka pavhesi ramaverenga because ratoti vemberi vachava veshure ende pacontext riri kureva kuti vari pamberi pakuratidza kuti vari kuziva zvinodiwa naMwari. Pfuma iyi vanayo. Vari kuita vepamashure sei kuti vazotadza kuwanikwa vari kuna Abrahamu naIsaac? Nengari yekuti havasi kusheya mablessings aMwari nevamwe. Kureva kuti muri kuti mimi pfungwa yamuri kutsimbidzira mufundisi ndeyekuti kune vanhu vanoziva chokwadi. Yes. Asi havasi kuendesa chokwadi chiya kune hama dzavo neshamwari nevamwe vanhu. Very good. They are very exclusive. Ingori ndezvavo. Saka pari kutobuda pfungwa yekuti munhu kana asingaendese vhangeri, Thank you, Pastor. chokwadi chaanzwa anotori nemhosva pamberi paMwari. Magona, handida hangu kuti ndizoisa mamwe mashoko ndingatadze kutsanangura. But kana chimiro ichi chiricho chaine vaFarisi, chiri kutoratidza kuti vachazoshokwa Abrahamu wavanotemba naye. Aina Razaro ari kumiririra vanhu vakazvidzika, maGentiles. Zvazviri kubuda apa ndezvekuti, kutaura chokwadi, vateereri, pamuri kunzwa shoko raMwari, pfuma iyi ichizara kwamuri, mukasaita part yenyu yekusheya nevamwe, agandigumire ipapo. Kutaura chokwadi, ameno. Maona kuti mashoko makuru ya. Munozoti kune vanhu, pastor, wekuti zvidzidzo zvimwe zvatiri kuita izvi, vamwe vanobva vatoti, "Mufundisi, ndikuda zvese kubva panumber 1 kusvika pa140." Saka anenge ainazvo ari mavideos, oita ari maaudios, obva aita nemavhesi acho, Asi obva azvisa haashare nevamwe. Muflash, zvimwe zvacho anotoisa pamadhiski, but haashare. Anotoshamisika kuti iye ka akutoziva kuti vakafa havauchirirwe, iye haachazviite, but vapanext pake vanotomuoneka mangwana mangwana vachiti, "Taakumboenda kumagadzira atete, taakumbodai." Haashare navo kuvaudza kuti wedwe ameno kuti mungakumbire sei vateereri kuti chokwadi chavaakuziva ichi ngavashare nevamwe. Vateereri, nyaya iyi inyaya yakaoma. Ini yatobuda sekundivhundutsa kuti munhu anogona kusara muumambo hwaMwari nekuti haana kukoverana nevamwe chokwadi chaakanzwa sezvinotarisira Mwari. Ya, ngatitsiurikewo sekutsiurwa kwaiita vaFarisi naJesu. Hatidzokei panyaya yemupfumi naRazaro. Ndoda kuona kuti tiri kufamba tese here. Mupfumi apa ari kumirira chii, pastor? Mupfumi ari kumirira vaFarisi ava. Vafarise. Ko imbwa dzichishamwaridzana naRazaro, chii chinoda kuratidzwa? Ari kuratidza vakashoreka vanga vasiri vaFarisi. Right. Ko zviri kupfachukira patafura yemupfumi? Ndo zvikomborero zvakapuwa kuvaIsraeri. Ngati shoko nezvimwe zvikomborero zvinobva kuna Mwari. Ko Razaro paari kuti, "Dai ndangogutiswawo nezviri kudonha patafura," chimiro chipi ichi? Chemunhu ari kuuya kuzotsvaka ruponeso nevhangeri kuna Mwari. Thank you. Saka tiri kufamba tese. Chiverengai tinzwe maperero anoita nyaya yemupfumi naRazaro. Luke 16 verse 27 to 31. Ruka 16:27. Ipapo akati, "Ndinokumbira kwamuri, baba, kuti mumutumire kumba kwababa vangu, nokuti ndina vanun'una vashanu, kuti andonyatsovapupurira, kuti varege kuuyavo panzvimbo ino yokurwadziwa." Abrahama akati, "Mozisi navaprofita vanavo, ngavavanzwe ivo." Iye akati, "Kwete, baba Abrahamu, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari, vangatendevuka." Akati kwavari, "Kana vasinganzwi Mozisi navaprofita, havangatendiswi kunyange mumwe akamuka kuvakafa." Right. Saka nyaya yedu iri kuita kunge yapera tisina kuzoziva kuti zvakamira sei pakati pemupfumi naRazaro kana kuti mupfumi naAbrahamu. Iri kungonzi bedzi vanin'ina vauri kuda kuti vabatsirwa ava, vakasatenda Mozisi nevaprofita, hapana zvatingaite. Saka isusu taakutoziva, pastor, kuti mupfumi ari kumirira vechiJudha, vaFarisi. Abrahamu kwaari naRazaro ari kutaura on behalf yevakazvidzwa vaida vhangeri. Ndo mamiriro ayaita. Saka chimwe chiri munyaya iyi, pastor, chatoda kuti tikasike tabata apa ndechekuona kuti mamboona here, infact ndo zvinototaura vadzidzi vebhaibheri, vanototi pamifananidzo yese yaiitwa naJesu, uyu ndo mufananidzo wega wekuti Jesu aipa mazita evanhu. Kuti imwe mifananidzo inongonzi paine mumwe mumwe munhu, murume, paine mumwe murume ane vana vake vairi, but hanzi uyu ndo mufananidzo waanoti mupfumi aivepo, asi Abrahama aripo. Otaura Abrahamu, mumwe ataurwa nezita ndiRazaro. Saka vanodzidza Bhaibheri vanototi chikonzero Jesu akataura zita rekuti Razaro, pane zvaaida kutozoita naRazaro chaiye aiveko nguva iyoyo, kuti nyaya iyi vanhu vaarida kuti vainzwe ivajekere. Saka ndoda kuti timbonoona munhu aitovakwa ainzi Razaro kuna John 11 verse 1 to 3. Timboonawo kuti aive munhu akazvidzika here. Johani 11 verse 1 to 3. Mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Razaro, weBhetania, musha waMariya nomukoma wake Marita. Ndiye Mariya uya akazodza Ishe namafuta, akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Razaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, "Ishe, tarirai, uya unodikanwa nemi unorwara." Describe Razaro pane zvamaverenga, munhu akaita sei? Razaro apa haasi kuratidza semunhu anobva kwakapfumbira, nekuti ari kutochengetwawo nehanzvadzi dzake. Mariya ndiye uya aimbova pfambi, naMarita mukoma wake. Muri kuona kuti environment yachona yakazvidzika. Mumusha une pfambi, iwe wacho uri kuchengetwa nanasisi, apa warwara. Kusvikira akatozofa. Ndochimiro chaRazaro ichi. Pavhesi 21 kusvika 24 yaJohn 11. Chii chinoitika ipapo, Pastor? John 11:21. Yes. Marita akati kuna Jesu, "Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Kunyange zvino ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari, Mwari vachakupai." Jesu akati kwaari, "Hanzvadzi yako ichamukazve." Marita akati kwaari, "Ndinoziva kuti uchamukazve pakumuka nezuva rekupedzisira." Saka ndiJesu azosvika, Razaro uye anga atozofa. Musakanganwe pfungwa iyi yandati sei panyaya yemupfumi naRazaro. Murombo uye akanga achirwara uye achida chikafu, Jesu akamupa zita rekuti Razaro. Vanodzidza Bhaibheri vanototi Jesu akadaro nekuti chidzidzo chaaida kuti chisvike kuvaFarisi, akazoenderera mberi achida kuti chisvike kuburikidza naRazaro chaiye aitova munhu aiveko. Saka Jesu azosvika panhamo paya akatosvika Razaro avigwa, Pastor. Ndopaakunzi nehanzvadzi dzacho, "Dai maivepo, Razaro aisafa." Svika naJesu, "Aiwa, tendai chete, Razaro achadii? Achamuka." Zvikanzi, "Aiwa, tinoziva kuti achamuka nezuva rekupedzisira," because vaive vanhu vanga vachiziva chimiro chevakafa, kuti vanhu vachamutswa nezuva rekudii? Rekupedzisira. Rekupedzisira. But musi uyu Jesu, Razaro aida kumushandisa kubatsira kudemonstrata kuti iye atori mwana waMwari. Kana pari kwekuti pane vanga vachine kadoubt, vagutsikane zveshuwa kuti ndiye muponesi. Verengai munzwe pavhesi 32 kusvika pa35 zvinoitika auya ipapo Razaro atovigwa. John 11:32. Yes. Zvino Mariya akati achisvika kuna Jesu, achimuona, akawira pasi patsoka dzake, akati kwaari, "Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa." Zvino Jesu wakati achimuona achichema, navaJudha vakanga vauya naye vachichemavo, akafa neshungu mumweya, akatambudzika. Akati, "Mamuisepiko?" Vakati kwaari, "Ishe, uyai muone." Jesu akachema misodzi. Saka manzwa here kutsanangura kweBhaibheri, vateereri, kuti musi uyu paive nevaJudha vaya vaya vanga varipo, ende Bhaibheri rabva rati Jesu akati achivaona akabatwa neshungu kusvika Jesu acheme. Aichemei, Pastor? Jesu akatarisa, anga asingacheme Razaro, nekuti Razaro ndiye waanga atouya kuzomutsa. Kana mukadzoka kumashure. Because haungacheme munhu wauri kutobva wamutsa ka. Saka aichema chimiro chaaiona mumwoyo yevanhu vakanga vakazara pa kuti ivo vapenyu zvavo, asi kudenga vachiinzaniswa naRazaro akafa, Razaro atori nani nekuti ane afa aine ukama Ivo naMwari. Vakafa vari vapenyu. Ivo vakafa vari vapenyu. Ndo zvakachemedza Jesu. Nyaya iyi inondityisa, Pastor. Makamboitaura pane imwe nguva, because ndoedza kufunga kuti saka Mwari angatondiona here ndiri chitunha, ndichitodya sadza? Ha, dai vateereri tashingaira kuita zvekuti Mwari atione tiri vanhu vapenyu. Saka akabatikana futi kuti vaJudha vaya vandakamboudza nyaya yemupfumi naRazaro ndo vari pano futi nhasi, and up to now vanorwadzikana nekaitiro kangu kuti shamwari dzangu ndana Razaro, because aitonzi Razaro ainge ri shamwari yani? YaJesu. Iye akazvidzika kudaro because vaitarisira kuti Jesu ngaatambe naivo vaFarisi, Nekudzimba dzevakuru. Yet ainotamba naRazaro weBhetania. Saka anga akuda kuvaratidza kuti nyaya yandakakuudza iya muchikomplena musuya kuti sei ndichitamba nevatadzi nevateresi, uyu ndiye mwafa uyu akazvidzika futi wandaitamba naye ishamwari yangu. Ende muri pano futi, hamusi kurohwa nehana here kuti uyu futi anonzi Razaro? Saka aida kuti chidzidzo ichocho chinyatsobatika. Chidzoke mamari. Ehe, verengai vhesi 36 to 39 muone. Okay. John 11 verse 36 kusvika pa39. Ipapo vaJudha vakati, "Tarirai, waimuda sei!" Asi vamwe vavo vakati, "Uyu wakasvinudza meso ebofu haazaigona kudzivisa kuti uyu munhu arege kufa here?" Ipapo Jesu akafazve neshungu mukati make, akasvika pabwiro iro raiva bako, nebwe rakanga riri pamusoro paro. Jesu akati, "Bvisai ibwe." Marita, hanzvadzi yowakafa, akati kwaari, "Ishe, wotonhuhwa zvino, nokuti wava namazuva 4 okufa kwake." Saka musi uyu, Pastor ka, muri kuona zvimwe zvauraya zviri kuwedzera shungu dzaJesu. Jesu. Hanzi vaFarisi vaya vaya vakabva vatotanga kutaura kuti haiwawo, kuda kunyepera kuya uzobata maoko zvemanga manga. Ugoona akaudzwa pachine 4 days, akatoudzwa muchinda asati afa kunzi ari kurwara. Ende and zvaaisvinudza anotonzi mabofu. Anotonzi hameno kwaakatomboenda, but ezvino auda kunyepera kusvikoti handei tinoona paavigwa kunge anga ari close. Asi saka Jesu zvakamubata neshungu kuti chiko chingade kuitirwa vaFarisi ava. Kuti vatende. Kuti vasvike pakutenda. Handobva aenda paguva paya akati bvisai dombo. Hani mazoona ka, verengai vhesi 41 ne42. Vhesi 41. Yes. Ya John 11. Yes. Ipapo vakabvisa ibwe. Zvino Jesu akatarira kudenga akati, Baba, ndinokuvongai nokuti mandinzwa. Asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose, asi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba, kuti vatende kuti makandituma. Ibvai mabatanidza vhesi 45 to 47 moverenga vhesi 53. Vhesi 45. Yes. Naizvozvo vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuna Mariya vakati vaona zvaaiita vakatenda kwaari. Asi vamwe vavo vakaenda kuvaFarise vakandovaudza zvakanga zvaitwa naJesu. Naizvozvo vaPrisita vakuru navaFarise vakavunganidza makurukota vakati, Todiniko, nokuti uyu unoita zviratidzo zvizhinji. Verse 53. Zvino kubva pazuva iroro vakarangana kuti vamuuraye. Maona dambudziko riripo? Yeah. Razaro uye azomutswa, pastor. Hanzi vamwe zveshuwa vakatenda kuti haa, uyu munhu ikoyo Mwana ndiye waMwari. Mesiya uyu. Ehe. Hanzi asi vaya vaya timu riya raigara kukomburena kuti anoita ushamwari nana Razaro nevateresi, hanzi vakabva vaenda kuvakuru vevaJudha vakati, ko mazonzwa zvaaita munhu uya latest? Anomutsa munhu. Atomutsa munhu. Hanzi instead yekuti vachibhilivha, because ndo vaburitswa muparable yemupfumi naRazaro vachiti, Ishe, tumiraiwo munhu anobva kuvakafa, kuitira kuti pakabva munhu kuvakafa ka, vanin'ina vangu vangatende. Zvikanzi kana vasingabvume Mozisi nevaprofita havangandeti. Saka raive dambudziko revaFarise, pastor ka, nderekuti havana kutombobvira vatenda zvaive Bhaibheri renguva iyoyo, Old Testament yakanyorwa naMozisi. Yakanyorwa naMozisi nevaprofita. Saka Jesu aida kuburitsa kuti dambudziko raiitika pavaFarisi vakuru vechiJudha harisi rekuti Jesu aitadza kuvaitira zvinopruvha kuti ndiJesu, but dambudziko raiitika kwavari nderekuti havaitenda kuti zvakanyorwa naMozisi zvainongedzera Jesu. Nezvakataurwa nevaprofita. Zvainongedzera Jesu. Saka ipapo ndopaine dambudziko ravo. Saka muri kuona, even pazomutswa munhu kuvakafa, vateereri, still havasi kutenda mazviri. Ndoda kuti muchiverenga vhesi rekupedzisira, tione. Although toziva kuti iye Jesu paakazomuka, vakatoenderera mberi vachiti abiwa nevadzidzi, vakatowedzera hasha, havana kutenda. Ngatichiona pana John 12, pastor, vhesi 9 to 11 inoti kudii? John 12 verse 9. Ehe. Zvino vanhu vazhinji zhinji vokuvaJudha vakanzwa kuti uripo, vakauya, asi havana kuuya nokuda kwaJesu bedzi, asi kuti vaonewo Razaro, waakanga amutsa kuvakafa. Asi vaprista vakuru vakarangana kuti vauraye naRazarovo, nokuti nokuda kwake vaJudha vazhinji vakanga vachibva kwavari vachitenda kuna Jesu. Saka maona panyaya yemupfumi naRazaro, ateereri, Jesu aisiya iri nhaurirano yaAbrahamu nemupfumi. Mupfumi achiti, tumirai mumwe munhu anobva kuvakafa abatsire vedzinza rangu kuti vatende. Ndobva panzi naAbrahamu, kunyange tikamutsa munhu kuvakafa, vanhu vedzinza rako havasi kuzotenda as long vasingateerere Mozisi nevaprofita. Saka maona Mwari paazomutsa Razaro, vaFarise vaya vakatsvaga kutouraya futi vaida Razaro. Kutouraya futi Razaro, kutoratidza kuti havasi kuzotendeuka. Dambudziko raiita kuti vanetseke pese apa nderekuti vairamba kutenda Mozisi nevaprofita. Komberai nyaya ipastor, muconclude dambudziko riripo. Vanhu vakasetenda muBhaibheri, iye zvino kunotoo nevanhu vanoti Old Testament munya, yeti ndo rinotinongedzera Jesu. Saka zviri nyore kuti ukaera wati Bhaibheri munya, naJesu wacho unobva wamuramba. Saka nyaya yemupfumi naRazaro hachisi chidzidzo chekuti tizive zviri vanhu vakafa. NdiJesu aibatsira vaFarise, vazukuru vaAbrahamu vaive vakapfuma pavhangeri asi vasingadi kuti risvike kuvanhu vakazvidzika. Pedzisai nyaya. Chimwe pasi chinobuda apa ka ndechekuti kana ukaita tsika yekuti ukanzwa chokwadi, unotsvaga nzira dzekukakavadzana nacho. Ukanzwa chokwadi, unonokwara-kwara kuti utsvage mibvunzo inovhikirira chokwadi chiya chiya. Zvinosvika pakuti chero munhu akabuda muguva waunotoziva kuti takamuviga gore rakapera akataura kuti zvataurwa izvi ndezvechokwadi, unongoramba still. Saka ngatisave vanhu vanodzidza tsika yekuramba kana Mwari vachitaura. Bhaibheri kana richitaura, ndiye Mozisi wacho navaprofita. Ngatitendei zvidzidzo zvatiri kuita izvo. Chinangwa nevavariro ndeyekuti zvitijekere, tinzwisise, tigotenda kuna Jesu, tigorarama zvinodiwa naMwari tiri vanhu vari informed. Saka ngatidzidzisei hana dzedu kutirimuka kana Mwari vachitaura. Mwari ave nemi amukomborere. Kana pangaita mibvunzo e, tibatei mutaure nesu. Vanoda zvimwe zvidzidzo zvakaitika kumashure titumirei manhamba enyu anoenda pawhatsapp mutumirwe zvidzidzo izvi zuva rimwe nerimwe. Tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenze nditungamirwe mukati mezviedzo.